avaitaura zvekufuyo ndizvo zvandingaotaa ndizvo ndakabata ndiani nani hendo natatete vane ufanani NaTezvara ningoro hendo richiita kwewo ibaba koyo mukazi yomudzimai wako wakabata mameseji arini unawe ni mameseji afoni yakakwana yakapwanywa nani yomudzimai yenu ndi baba wako pakuti kudi munin'ina wababa wako chada kunzwa kuna tatenda tipewo kunzwisisa kuti nyaya iyi yakanga ichifamba sei. Ini wavanyira message ndandina kuona lakini mungu angenifuna ndiyaitora nao pandakapedzera nao pana sekuru vakashaka kana vakapedzera kuti matambuzo ndakakaoneka saka iye uri pakasafuna wamakutambuzo saka iye ndopakazopinda chi watorodaina kugawangu ndandandina kugawa ukatakondoo ukaenda kuchedza bami ukatanga kuvarova avarova ivo vakatopinda ukautoti kwakanaka indai ukatangoita sevarova mai vakangwani uyo murume angari yandizi yakaii imimi iwe tatenda na henu makatanga kufambidzana zvarini 3 days ndodzanakanga makufambidzana akapimba umwe ndiani akapimba ndibaba vakati kudii chaizvo zvakanyatsofamba sei makaonana kupi foni ndiye makapfimbana pamafoni. Okay. Saka mapfimbana kudaro makararamise kangani? Okay. Makaregerei izvozvi tati sei musina kuraramisa makaregerei? iwe waimbodananirei navo? Henry tipo ruzivo rwako maererano nemhosva iyi wakakupiwa? Mino ruzivo rwangu ndezvekuti ndeshandisa foni chete nadzimai vangu shandisa foni yangu chete nadzimai vangu vadzimai vako vari pange vari panze ko varegerei kupinda itai vapinde vadzimai enderera pamberi. Inini ndakada ndishandisa foni yangu chete ine pandakaona nhamo idzi ndinoziva kuti ndiani pandatanga kutaura navo kuti hai pandakazoziva takupinda ndakatobvunzira leta unozotaura naye pesa nasendekuti ishamwari yadzimai vangu
Você vai me sentar fone na chat. Chama ya tu inzani kwa wafundi. Papa sana ndo. Na? Papa sana ndo. Ayo. Hata tu fundi ndio chama ya tunayo hapo. Ndio na profile. Sasa sasa. Profile yake yake kasi. Profile yangu kwa flower. Saka yo kwa na profile ni zima flowers wa kutonyenga no. Kuitisha. Ayo si dozo wanokuedza kuti tisedare ndo zvakaitika taurawo zvimwe zvinenge zvinotiremerera kwete hazvishande zvakafamba sei ndingatoti ipapo pandakatanga pandakazoziva kuti mandokutaura naye wakazoziva kuti muroora watonyenga kudaro ndo patiri kuti isusu toiwo wainyenga munhu wasiri kuziva number 1 wakaziva sei kuti munhu kazi mapinduriro akaita hai saka munhu akatori sei unobva watonzwa mumwiri mako kuti mukadzi saka ndakangoti munhu wechikadzi asi usingamuzivi wobva wakutopfimba munhu usingazivi saka makazosangana kupi manje nemunhu wacho hatina pataka kusangana maikorega kusangana se sada kukumbira kana paine ukama vanoziva zvakaitika maningi zvavangatitsanangurira kuti tinzwisise kuti zvakafamba sei notibatsiro varimo mukati neruzivo pamusoro penyaya vakazita ndiko Felix Chinyana ndi baba waPelix NaTezvara toda kuti tisatranslate yandiwa musi watakagara dare rangu remusha wangu ndindio kuvazisasakuti zvakati dare rino nderekuti baba Henry vari kudanana nemuroora mukadzi waClemens. Henry abvuma mhosva yake padare kuti ari kudanana nemuroora ati iye haana kumbobvira asangana nemuroora pamwe chete kubvira pavakatanga kufambidzana izvo dare rapokana nazvo. Apa tawana mhaka mbiri, yekutanga yekudanana nemuroora, yepiri yekupaza musha wemwana. Taurirana dare kuti aripe, kuti aratidze kuti aiwa sori. Taurirana akabvumawo nazvo kuti ari kupa mombe mbiri dzekupa uyu dzisinei dziri dzekwamwari, kuitira kuti tipodze hasha dzanga dzine Mwari. Ndozvatingataurira nembudzi mbiri. Mwana waanova kakanganisira anova Clemens Chinyana anofanira kuripa miripo iyi anofanira kuripa miripo iyi kupera kwaDisemba 2023. Henry ari kufanira kunge aine chaabvisa musi weMonday 27/11/23. Zvese izvo takawirirana naiye akati achabhanya haana kuzombobvira adzoka zvakare. Ende handizivi kuti paaiwirirana nazvo achiti mhosva yaasi kuiziva aiwirirana nazvo pakuita sei. Iye hatiziva kuti haana mhosva haanayo. Ndodaira ndozvonyanya kukoshesesa zvandakati kuziva zvakanyorwa nemunyori wedu ndinouro kuti haana kuuya munyori angari nokuti aenda kunhamo kunama imweni vake vakashata. Zvakanaka. Mudzimai waHenry apinda tatine mibvunzo wapinda mogona kumira ipapo sezvo mwana asiri kuita zvakanaka. Zita renyu rakazara ndiana mai? Gertrude. Tipewo ruzivo rwenyu maererano nemhosva iri kutaurwa iyi. Haina hangu handina umbowo wakawanda stereka asi nhamba ndakangodzoro dziri mufoni. Inhamba dzipi? Dziri mufoni. Zvakafamba sei? Totibatsirai kunzwisisa. Nhamba idzi ndinda ndakafanana naye. Aitotaura neni pafoni.
Saka imeni mukuti makazongodzionawo dzamufonese atiri munhu anonyepera darama. Aiwa handisikunyepa, nhamba idzi ndakafanana navo. Posei mati ndakazongodziona. Saka nhamba idzi masevhero adzakazoitwa ka. Asi Rwanda ndakamboita sei? Handa ndakamboseva. Mufoni menimo. Dzakadzasevhwa kunzi kudii machi. Ndakaona papo kanzi tatenda. Saka ini handasina toziva kuti tatenda ndiyani. Imi makadzisevha kuti ndandisina kumbodziseva. Bhozi dzadzirimo. Takambopanana asi kudzisevha kuti kunyora kuti ndinyore zita kana ndisada kumbonyora zita. Apa ndikuona ngemutaura chikwadi. Nhamba kuti dzipinde mufoni dzinosevha. Imi mati makapiwa nhamba mukuru. Pakare katikatopanana nhamba idzodzo. Chero kare kare kasi munosevha kana nhamba zita. Bhozi ini ndikatombotanga ndine yangu foni. Saka tiudzei zvekudanana kwevanhu tuava, tipe zvamakawanawo imimi semunhukadzi, semudzimai waHenry. Chii chinoita kuti mugutsikane kuti vanhu ava vaifambidzana? Inini pandakaona nhamba dzakanzi tatenda, pakapinda meseji yakonzi hanzi ndapa mashops. Ndo meseji yandakangoona chete. Saka ndisingazozive kuti vaizosangana kana kuti handizoziva. Sezvo zvaizvichioneka mufoni menyu here kana kuti yakewo? Iyo indo yatangoshandisa tata kushandisa tese. Maishandisa mese? Imi mambotaura natatenda here zvine chekuita nekuzova kwake pamashops? Nakutaura kurava kuti vanhu vanga vachikumburirana ndichatenda naHenry. Saka pamashops apa urongwa hwenyu hwanga hwakamira sei tatenda? Ndiwo wakanyora here message. Ngotadza kuiona seuri wanyora. Saka yakabva kupi message? Ai. Tikutaura kuti ukutaura kuti uyu aiwa wangunyepa pasiri. Wanyatsovabvunzise kuti musi wani pavakanzi pawakaona meseji yekunzi iyo yapamashops. Iyo meseji yekumashops makaiona rini amai? Aiwa izvozvo hamungazvizive. Imi meseji makaiona rini? Izvi zvefoni zvato zvemamanja zvavangova nemutiva. Kuti foni ndakatizoitora mamanja asi vanhu vakavaita sevaikommunicate. Iwo sei uri kufunga kudaro? Bhuzikapo varitaura mumeseji avaritaura kuti hadzi foni ndinati nefoni. Ndakatoda kudaira kuti meseji yanga isimo pandakatora foni. Yanga isimo? Yanga isimo. Saka ndikuti ava ndavataurira kuti ndiyari meseji yacho yekuti mashopozi hansina nefoni. Tatenda, iwe chiudze chokwadi kuti nguva yakareba sei muchidanana? 3 days. Ko izvo meseji zvakawanika rini ana? Aiwa kasi munogona kungoina idea mwedzi wakapera here, gore rakapera here? Mati? Mwedzi watabva. Saka 3 days. Amai ava vari kunyepera dare. Patakagara dare uko vakataura kuti vanhu vakanga vane nguva vaita se vachidanana asi nhasi vari kuramba kuti hanzi mwedzi wakapera. Asi patakanga takagara dare vakataura kuti vanhu vakanga vane nguva vachidanana asi vaisaziva kuti imimi amai chii chinoita kuti mufungidzira kuti vanhu ava vaive nenguva yakareba vachidanana? Bhozi nhamba idzi ndakadziona dzakambotanga dzakasevhwa ndidzi. Vadzazvongedzira dzako ndakatombotaura hangu nyaya kuti havana tatenda venyu hatichakunzwira. Saka ndisingazoziva ndazongoona nhamba dzedzi dzakanzi tatenda dzisini. Ndazongoona asi profile manje ndandinayo chienza ndaitoziva. Ndazongoona pakangosevhwa nhamba papasisina zita rerudzi tatenda. Imimi chakaita kuti muzoti vanhu vatatenda venyu hatichakunzwirai chii? Bhozi ndakaona kuti vane nguva yavaimbotaka kutaura naye asi ndasingazive kuti muroesa. Ndaingotopa muvasikana vavo zvavo. Vane vangani vasikana?
Hamuchavazivi pakuti vakawanisa chete ndo vanhu akangobudawo pachenhei ndakamuziva zvazvatongoperawo saka handisingazozivi kuti vakatanga kudanana zvadini ndozvotonetsa zvokuti ndakatoshambidzwa kunyepera pamakataura zvokuti anatatenda wenyu atichakunzwirai ndirini papasikumbona mazuva nyeibva yatozongobuda ndezvarini ipapo isati ziyo kuti nyaya yakabuda rini last month. Tatenda, iwe unoziva here ukama huripo pakati paHenry naClemens? Unoziva kuti vane ukama hwakaita sei? Okay. Saka uri kuronga kuzozvifambisa sei semunhu anga achifambidzana naHenry? Pfungwa yako yanga iri kuti muchazoita sei? Hapana chi? Chatinobvunzira izvi Tatenda, tinoda kunzwisisa kuti number 1 pakudanana kwenyu pane problem here yakakonzeresa kuti musvike pakudanana? Taura kana saka tikubvunza. Nanga pachikonzero zvakazochiita kuti iwewe uchipindewo mune imwe relationship naava NaTezvara iwewe chii chakakupusha? Panofanira pane chikonzero. Mufoni yadaishandisa ndaona mameseji ake musikana wacho mukomana wabangu anonzi Rasta avanoita zvemushikashika vanoita zvemushikashika shogoni. Inini ndikauya ndikati ndikuya kushogoni handitakuhonimoti but iye akafona anonzi ndikuya zvekutora mameseji waya ndinaugoda kutadzo kuti ndakabatika ndakangosiya zvinoita sei adai saka tikuti isusu uyu murume wenyu imimi Clemens ane vanhu vangarudanana navo, saka yanga zvazvokutsiva. Saka kana pari pakutsiva zvinoreva kuti mimi ndimi makatanga kuita urongwa hwekuti mufambidzane naHenry. Iye Henry ndikura uyu wanga wakudanana naye
Iwe ndiwe wakamueritira here? Ndiye akangouya kwauri. Saka akauya kwauriwo. Muchingotaura pamafoni ndiye akatanga. Badare, kana paine zvamungazi. Ndaida kubvunza kuti iwo kana waita kufikisa murume uchida baba wakadii kufikisawo nekumakovhi eNaTezvara sekusvotesa pani nanhasi anogara tichisvotesa ndototokaugadzisa izvozvo kusvotesa pane kuperi iwo wakazosvotesa sei naTezvara uchiziva kuti pane ukama hunoira ndaida kuona kuti zvinorwadzei Pani kuti mimi mune 3 days. 3 days dzekutangira. 3 days dzamataura kunodanana. handizira chete bati ndoziva pandakanyora kuti pakati nematambudziko iye ndikati akaonekwa. Saka 3 days izvo mukureva kuti relationship yenyu yakazopera. Madanana kwe 3 days ndobva zvakuru. Hamsura kuti ndakananzira kudanana kupi kudanana kwakusangana tiita zvakuna madanana uri kuda kuti maingodanana pafoni dzakaona musingabatani musikaiti chimwe chinhu Misha yenyu makagarisana sei? Ndikure kuti kana muchigara mumusha mumwe chete maisangana maiona nakanguva nenguva. asi zvavaziva kwamini iwewo kuzomba naTezvara Umwewo anoziva zvekudanana kwenyu ndiani? Vangoziva muri 2 chete. Meseji dzakazobatwa sei? Ndewanga ine foni. Alright. Kuiwo ngochaisa foni uku sei iwe uruza kuti nezvipani? ndaida kuona kuti zvinorwadzei nekuti inini Oyo waitoda kutoti auoni mamesejiwo. Alright. pakaponya foni ndiye handizive gosteiwa Zvakanaka. Mugere mesere yemukomana. Mugere mesere mudzimai. vari murume Munoona wakati. 3 Wakaroora. kansati Wasati. Mane kwakadini pamwe chete. 11 years 11 years. NaTezvara wanofane. NaTezvara pano wakaroora kuti ndokwamutatu ndokwamutatu. Hauna kumubvisa kana tsvakira ikuno. chaitika mambo yenye kuti amai vavo havana baba vavo hakuita Saka tsvakira ikuno. patakabotsvaga amai vacho vaiti ndazve kumba kwavo asi ivo vana rababa bvara kuti agamumira bhozi amai vaida kudya mari vengi Munoona apana. 3 Munoona 3. Mudzimai wako uri kumuda here? ndazisati Right. Vabereki vari kupi musikana? Kumushande upi? Pamutatu. Ndokumusha kwake. Iwe kumusha kwako watide upi? dokora kuresipi kwachinani kaushepe kwako Amai vari upi? Murume akaroora here? Munoona wakati. Maanenge akadini murume wana menyu? 11 years. Mukuru ane makore makati? Mwana mukuru ane makore makati? 18. 10. Mugere chipi? Mune musha wenyu rwavakakuwa naNaTezvara? Pamba paTezvara. Okay. Murume wako uyu ane vakadzi vangati? Ndati vakadzi. Ndiwe mukadzi wakokutanga sikuzwa kwamuita. Dambudziko rananzwa rakanga richiitika mukati memusha wenyu. Pane here wamakatiira mubaro rinoita dambudziko nambuya kana naTete? Nekuti zvinoratidza kuti iwe ndokutaura kuti murume wangu yakatanga kuita zvakati.
And now you know the boss are not going to tell you. Sauzi wa Amazon, au twende wa Amazon. Yote inachokupea hivi. Right, na maelezo kwa chini zipa. Iwe ndio mkuru bijanji, diwa kuru mashu. Inini ndili atete Clemens. Kuru atete wa Clemens ya baba. Ah, okay. Di unoita kuti aramidze mukadzi kuti auzo kumaira here chichi kuti nemuroro. Tichitoshuvira kumuona murora nekuti tichitonyara kuti tisvike pakasvika asi haafambi Iye ndiye dambudziko rekuti haafambiri kana kuti mune zvamakanzwa tete. Semumhuri handizoziva hangu kuti dambudziko rake riri pamurume here kana kuti iye ndiye asingambomosva kufamba. Ipapo handigoni kukukura. Okay. Saka Clemens mwana wangazi yako. Wakambonzwa here dambudziko rekuti Clemens akakuita kubomba kupanze zvichibva nekumuroro. Aiwa ina ndina chandakanzwa nekuda kuti nguva zhinji ndeisiku handiwanzogara kumba. Iwe satete chii chikonzero chinoita kuti Clemens haasarwa nanzwa kuti pane 11 years ari kuti haana kuzotsvakira kuno agere nevana nemwana waridzi pamusha. Imi sana tete munozviona sei? Ya ndofunga ndine nguva ndichitaurawo nevazukuru vangu saatete ndiri pamusha vamwe vanogara but ndinombova kokorodzawo vazukuru vangu nevazukuru kuti munapota muchiuya kumba kana muine zvamunenge musingazive muchidzidzawo ndozvasaka tiripo kuti tikudzidzisei. Kana ipapa ndikatotaura navo vese ivava varipo vazukuru vangu ndakataura navo vakada kukura chikwanda vanokukura kuti atete vanotidaidza kuti uyaiwo ndikurayireiwo saatete vakuru varimusha but naivo havaita senge havauyi. Saka ndigone kupa dambudziko kuvaroora nekuti ndinotoona kuti pamwe dzangu hama ndodzisingatenderechi vakadzara kuti vafambe but shungu dzekurayi ndinenge ndinadzo. Kuti handingamuguraira Iwe what is that? What is that about one? Inini? Ndonzi Roslyn Sandy. Roslyn Sandy? Sandy. Sandy. Okay. Henry Chichapo? Henry iyandozi yangu mwana wa baba vangu. Andazi yako mwana wa baba wako? Uyo baba vake yandozi yangu ipapa mimi. Okay. Sasa muna baba wangu chete na Henry? Na mai wangu chete? Aiwa mai wangu vari viko. Mai vari viko. Watu wanyaye uneona usi. Zitetereri mumusha. Nonzisachiwa mchedu. Inini nekushaya mbo wakakwana. Ndakatonzwa kunyara nazvinondingonya. Nekuti dai kurikuwa vana vangu vese vakatadza. Tina sekuru mukuru here mukati nekwachinyani ari mumusha vari kana kuti vanoti baba. Ya varipo ava vakagara pandivava ndo vakuru kwandiri vava. Right. Ndakatauri apa nanzwa chinyani ari baba. Ndiani chinyani mukuru? Ndiwe mukuru ndiwe ane zita? Okay, Derek chinyani. Derek, pane nyaya iri panapa iri kutaurwa mukati medare remuroro rekuti Henry ari kudara nemuroro. Iwe sababa womusha nanzwa kuti ndiwe mukuru womusha unoibata sei? Unoiona sei? Murume nekwachinyani zvinhu zvakadai zvakamboitika here? Alright, zvakanaka. Mwataurwa kuti ndiani chinyani? Yes, zita ndiani? Ani? Antoni Gase. Nazo wakapika madrasa, anachonyatsokuona mushumi. Aita kuti maziso isusu takura kukura iwe maziso autokomberana kudhara. Right, tichaurira ukaseki. Nyaya wakainzwa here yakaitika mumusha menyu? Une umbo nawo here pekuti wakamboonawo zvakadai zvichiitika kana pakaona kufambidzana kwevanhu ava? Sewe semunhu mukuru wemusha uneutora sei? Ndiri kuzvibvunzira izvi kuti dzimwe nehorangwe iritsika kwachinyani
kuti haamogona kutora kuya zvisina nebasa rese unongoti zvinongowanikwa nokuti dzimwe mhuri dzine uyanga handiti dzinongobvumira zvese saka ndosandokubvunza nyaya pauro anto ini pache zvangu zvinoonekana ndosaka takakokanda nemukumba wekuteerera chamueta nyeve ndongo chekuti takabvundudza vana havana kuramba mhosva yavo wedu muningi avati acharipa mwana chamundishamisa manje mamwe amakuhwa kuti anenge asina nazvo nezvaari kuzviitira akangotozi asi akakubera chiida zvikuti vachese munyika right, sasa uchipati nyaya yakadai muitora sei kana muri wachipati? Alright. Semunhu wakandaita zvangu svikira vachitaura ndanzwa muroora ari kupupura kuti hongu zvinhu izvi zvakaitika kudana NaTezvara. Saka asi dai panga pane kuti ari kuramba muroora kuti handizvizive nyaya zvinondanzwa achiti ndaizviitira kudini kurwadzisawo murume wangu anodini anoita zvemagirlfriends. Saka setsika dzedu zvinhu zvisingatenderwi kuti muroora NaTezvara kungosvitsa shoko chete kunyange vari kutaura havo kuti vezve3 days hatina kuzorara tese asi kungosvitsa shoko kune muroora ivo muroora uchipindura kudai muroora akawana kumhanya kunoti ndo zvandaitwa. Saka ndinoti vose vane mhosva maonerano. Hapana munhu ari manga asi sedare tichita kudaidza kanzwa makuhwa zviro zviri kuitika saka taverify zvechokwadi pane mhosva iri kuitika yakaitwa kana kuti chiri kutoita mukati memhuri zvinova zvinopikisana netsika yedu even kwenyu netsika dzenyu hazvigoni kuti Tezvara vabate muroora because pachivanhu pedu muroora ndeambuya handiti haugoni kubata ambuya handiti uyezve muroora pachivanhu pedu mwana haugoni kubata kuti chini haugoni kupinda parikupinda mwana handiti tochivanhu ratisa tine mutongo uri pano tichateedzwa saizvozvo. Mutende pamusoro emama dare rasvika pakupa mutongo wekuti Henry nekuda kwemhosva yawakapara yemakunakuna uri kusungirwa kuti uripe mombe 2 kana kuti $1,000 kuna mama dzemakunakuna. Tatenda njikizana nekuda kwemhosva yawakapara yemakunakuna uri kusungirwa zvakare kuti uripe mombe 1 chete kana $500 kuna mama yemakunakuna. Henry Chinyani uri kusungirwa zvakare kuti uripe mombe 1 chete kuna Clemens Chinyani yekukunza kwakaita musha wake kana $500. Izvi zvese zviri kunzi zvinge zvaitwa by 31 January 2024. Mukasadaro dare richatora mamwe matano.